Hello guys, munofara here kwese kwamuri guys? Kuri sei kumativi mana enyika uku? Ari sei mabasa? Nyaya ndainayo panapa guys, inyaya inoshamisa. Chiitiko ichi chinoshamisa. Zvinhu zvacho guys zvoitika munyika unotogona kutofunga kuti pamwe ndezvenhema, because zvinhu zvinoshamisa zvausina zvaunenge usati wambonzwa. Nyaya iripo inyaya yakamira yakadai. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe guys, nchiti hapana chekumirira sezvo tamuroad yekupinda mu 2k subscribers. Pasina imi guys, ini handipo. Saka ndinotodawo support yenyu kunyanya, ndokuti nditewo simba zviindike mune zvakanaka. Uyezve musakanganwa kulikeawo mavideos andoisawo, because ndimi munondisimbisa guys. Nyaya iripo inyaya yemukadzi azvara vana 10 one time. Mukadzi uyu zviri kunzi zvanzi a 37-year-old South African woman, Gosiam Tamara Stole, has given birth to 10 babies, 7 boys and 3 girls. She has broken the world record for the most children to survive in a single birth. Guys, munoionawo sei nyaya iyi yaitika kuSouth Africa yemukadzi avara vana 10 one time. Haizvi ndokutotanga kutozvihwawo neni. Ndaisati ndambohwa munhu akaita vana 10, ndo kutotangawo, because yanda ndakahwa ndemukadzi uya akaita vana vangani 7. Ndo ndakahwa. Izvi zvazonyanya 10 vana one time. Mumwe achitotadza kuita 1 chaiye guys. Ndobvaona kuti kuita kwaMwari koshamisa. Zvinhu zvinoshamisa chaiko. 10 picture yacho ndeyamuri kuona iyo guys, nemukadzi wacho. Vese vana vatori 5, vatori youth vana ivavo 10. Guys, ndo nyaya ndangoya nayo nchida kuti muhwewo kuti munoiona sei nyaya yemukadzi aita vana 10. Munozvionawo sei? Motaurawo maonero enyu nemafungiro enyu okuti munozviona sei guys? Umwe akutadza kuita chero mwana 1 chaiye ari kukundikana, but vamwe ari kuita 10. Even ukaita matwins chaiwo anoshamisa, kwakuzoti 10. Guys, pakaipa. Kuita kwaMwari kunoshamisa. Zvinhu zvaMwari hazvitohwisisiki chaiko. Toshaya kuti izvi zvazvombofamba sei. Sando nyaya ndangoya nayo guys, nchiti mungoonawo nekunzwawo zviri kuitika munyika. Kune zvishamiso zviri kuitika uku. Thank you guys. Ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel guys, hapana chekumirira. Uye musakanganwa kuklika notification bell kuitira pese panongo upload latest video guys, unogara utori updated. Haudarikirwi nezviri kuitika munyika. Because munyika macho muri kuitika zvinhu zvakawanda zvinoshamisa zvakasiyana siyana. Thank you guys. Blessed. Like a Hellcat.